uni mwana wakaningu anurapa siniumari kaningu oyo rapa vana kaningu arapa vana kaningu muzukuru wangu muje kulise kuonomba kulina nawo chinogara kuti ini kushaka kuchipinga asiye zvizvi zvibabasa pamatenga unoita basa repamatenga unoshande papurasi papurasi unoita basa repapurasi iye zvizvi zvinoshande kusilibeti uzviforger alright kuchipinge ndipapi kumusha wako ndeti tiri pavision bridge tinototi ndora kunemani nemabasa alright waya panapa muzukuru wakakutsanangura kuti muzukuru wakaromba nayo zisakonza chete zita rako chete sinikiwe tembani vachitsanangura nhoroondo yako ndingati zvakatanga ndiri grade 3 ndakadaiva ndiri kumugodhi ndingati pamusoro ekutaura kondinetsa mbozimonibatsira ndakatanga ndiri grade 3 ndobva ndadaiva ndiri kumugodhi zvozi pane mhepo idzi apa dzinodzishanda nganga yacho inge yatori nganga chobva atondibatsira ipapo apitango tibatsira ipapo chobva ndatomboenda nekumba kwacho tichibatsirwa chobva ndamba zvichindokura tichindotanga tihamba tega then tapedze izvezvo ndobva takazoti pana tete ndowataifamba tichidini tichinzwa tichifamba natete acho ndobva tangotipinde mumatare takapinde matare matatu nawo then hazvina anga ari matare echi yamaipinda matare ana mambo maendiriwo matare ana mambo mati kunotongwa here kwamambo mainotongerwe inyaya yemweya yakaipi zvazi inini ndakaisirwe mweya wekuti tete akandisire mweya kuti nditambudzike aienda unomangara kwamambo ndiani apapo ndibaba then baba pavaikaizonomangara kwamambo kuti pane zvokuitika pauri zvii zvaitika pauri zvaizonzi une mweya uri pauri nekuti wataura kuti wakaenda pane nganga yakakushedzai uri grade 3 ndobva yatida kukubatsira ichiti pane mweya uri pauri handiti ndobva matanga kubatsirwa chii chakazoitika manje kuti baba vazokutora kuti muende futi kwamambo ngati mukurarama kwangu ndairamba ndichiti ara upere simba nekuti zvikana kuti ndikarara zvakaita nhasi ndaikwanisa kuzomuka zvekuti kuti kumasikati plus futi ndingamutaura zvekuti ndiri paucheche ipapapo ndaiti ndikazoendautoro ufu zvaizvia pendinobuda ndaiona munhu aiuya nekabhegi ari murefu akapfeke zvichena ndomhanya ndendikotorofu ndaimutangidza kuti ndikasodzoka ndoti zvaizvo kuti kwati ndiri kutya zvaizvia waitungwa dzimwe waitororwa kana kuti uzonderegerorwa zvaizvo then zvapedza izvozvo ndaizondapinda mumba muyamuya ndaizodongora kuona kuti munhu uchipo here ndoona munhu uya watogare pasi watarise kwaabva then kozoya zve kunhingirikina kuramba ndichindorohwa nevanhu zvototi zvaizoitika ipapapo ndaizopuwe simba rekuti munhu akauya akanditanga akandichaya ndoti ndozotomukunda zvepakudini pakumurowa ndosvika zvekumba sisangu inini andaitera vakashayika waisvika wataura kumba simpori basa rekudini rikuchaina nanhu ndosvika kumba kuyenga ndorohwa futi uyu munhu aiuya waiona uchitora upfu waimuziva ndingati handisaimuziva ngekuti wainge murefu wainge akandipfeke zvichena haana kana chaakambotaura handisaitaura naye then zve ndingangoti ndaya ndiri pamba pamatongo paitike izvozvo ndiri pamba zviya zve ndakamire pamba pabedroom pabereki ndaingati ndaitida kuvhure dhoo iro ndakandozwa nhachi kurekete munhu mumba vabereki vaivaudza zvese izvi pazvaiitika
izvozvo ndinganyepa asi zvokuti ndiri kutya handisaitaura ndaindotaro ndiri kutya kuti ndikutore chenyi upfu asi wanga mangapsingaudzi kuti kune munhu wandiri kuona ikoko alright then ndode mwana ndibatsira pozoyazve pakushandazve ndikashanda ndaipere simba kumajoini kana kutoti ndotozwe dzungu kana ndichinyarima ndototi ndototsikitsira kudai ndinotsikitsire ndoti ndatopere simba voya pana vamuzukuru iwewe pane he then baba akazosvika akafa 2007 afa 2007 mira baba vasati vafa faripitira sokudzosera kumashire pichana baba vasati vafa mati manga mamboenda baba vanga vanomhangara kwamambo vachimhangara kuti une mweya uri pauri uri kutambudza mambo vakati chii taiti tikafamba taizobata tete hanzvadzi yababa echiti munhu taibatapo waizitera ichizi pazingwa taidokuroi here then ndonyaya dzotaibata ipo chizi tete aifanira kuti vadini varipe then zvadaro zviyazviya kuti varipe vaingoti shande havachatoripe votogara inini wachona baba vashaika ndikati baba vashaika bamunini namai nehanzvadzi yangu takamboenda futi kudare ikoko taiti kudare kuya zvakanga uzifapinguwa shoma yobva vatosiyiwa zvakadaro urochazve kuti uchazvibatikira hapana chinhu uchandibatsira then zvadaro zvazvo tobva tanhingirikina ndinofamba ndega saka ndingangoti vabereki vachipo zvinhu zvinomboita chidzoko kumashure vabereki vachipo ndainzi ndichifamba maprofikazi endafamba nehama dzako ndosvika kuhama dzachona kutaasi pai pane urombo huripo here hapana waisimuka then uyu nhingirikini ndichitofamba ndainenge tingafamba kweshe kwanatsika mutanda kwese ndaienda pane ufanira kuti zvibviswe kuti uone kudini kuyambuka kudosvika soko kudo kurutura kuhama hapana unodini unogashira then mukundofamba ndichindofamba chobva ndaindiri kuno kwamutanda ndichiite basa rekusona ndichiende kuSouth Africa nekumozambique then vazi kuno pakatangizva ndaindiri kunozi kwandungi ndichosvike ikokoko ndichobva ndatoti tadi tamboendawo ikokoko ndiri ndinotambudzika vayo chobva varamba ndichati ndobva ndaitori kamari kangu ndobva ndatokwire bhazi ndobva ndakatete zvekutonzvenga ndobva ndatoende ikoko ndasvike ikoko ndikasvika chopuwa mushonga wainge wakaite girini kazorosvika uchigeza wapedza kugeza ngo ndakasvikaitara kuti hai pana ndatambudzika nemweya yakaipa then murume wainge akandiroora ini wakandona ndichishanda nditi andona ndichishanda uchobva ndophisoda nokuti mari dzainge dzainetsainge nyaya dzemari chiti mari yangu ndindido ndishande chinhu ndega then murume uchionoti nyaya yadini ndatoshinga shosho ndodi chini ndode zvinhu zvangu kwabva aindophisoda ndakatobva nditori kumusha kwengarara musango chobva ndakazoenda zvikora panozimba mai nemadziya chobva ndakatombomwa mushonga ipapacho kana zvina ndife kutambudzika kwangu kadini kwanya ndakamwe mushonga kanga ndikamwe temiki ndikamwe mabhodhoro ndikamwe asidi yayi izvi asidi ndikazotongirikini mabhodhoro neasidi ndakazoenda kozvimwe kumandatonoti hapana zvikuchaita ndiri munhu ndandomira ndega then zvadaro zvazva murume uyo aindophisoda uchosvika uchotori phisoda yake ndichoti hazvine chobvaangoti timupei phisoda yacho ndakada kuzama kutora ndakatadza mukoti muti kuti mande zvinhu zvezvo ndakatadza then zvadaro zvazvo ndobva ndatoende kumba ndasvike kumba ndichobva ndataurawo nyaya yangu ndichobva ndaende mupusa wacho wakazoshaika waikomanguwaizani nabasa ashaika ndichobva ndaende waizi ndindamubata akasa nyaya yako inetsake kuti awazobvisirwe pfuma utange kuti taita kwamambo kozodini ndozizende kumapurisa
ndadzokera kusvika baba ndinotobva atobva kuSouth Africa abva South Africa choyekumba chobva ataurire nyaya atotobva ntaura kazi yowe ndakataurwa kuzi baba hapana nyaya yake inotongwa pano hapana chinochokuti mufamily afanira kubatsirwa zvazvo ana atete ndizvo ouya akati umbofonera hanzvadzi hapana wakauya kana kubva kuSouth Africa kwachona then pana gore neri kana gore rapera ndopaakauya ndaindatobve kwarumba kwandonge kwewe ikazi patari nguva ndabve ikazi iyo zvizvi zvinochipera ndikati tete moti iyo zvizvi zvinochipera kare kesaka kandaitambura maidini kutaura ikazi zvoda kuti zvigadzirwe ngokuti akafa akadaro tinoite chii tinoite ngozi mai obva ati izvoni akanyafa unoibva ngemajekeda tinochifemawo zvapere izvozvo chogara chobva ndakuita house girl ndakwamutani chobva ndaipire kuna kwakabarwa mai choti ana sekuri ndotambudzika ngenyaya dzakati ndobva ndatsanangura because watete lake muzaya ngokuti kune doro rekufa riri kupira kumba kuone chobva ndaripire pasi ndobva ndaendeyo nyaya mbuya chobva yako nditora zvekumbochaiwa mugare badai amwapire nyaya yenyu kuna sekuru achaigamisa ndikati ana sekuru mbuya ndakambomutaurira kare kuti ndinotambudzika mukati ndisoti utotambudzikawo andizomutaurira akati wakati wakataura muzaya ndikasaka ndomanyaya mandisira ndandodini andaita uchobva ndati ndokogare pasi uchobva atosoka ugare usaidi kwao ini ndobva ndakogare uchobva asimuka ega wabva yekugare pendiri kazi tete kati mbuya kazi munozviziva here kuti pakoma amai pane munhu akatore pfungwa dzamai kushanda ndidzo mai enyimimi achatoripirawo baba enyimimi akatotopika bhuku kandakanyora ndakatokasiye kumbo kakanyorwa masoka une mapepa wakanyora kanyaya dzangu bvisa pepa yakuti wakanyora nyaya dzangu dzese izvi zviko zvazvanicho dzekutambudzika kwako saka ni apa ndakati zvono ngati ndiani unondishandisa ngaataure ngezvekwatembani ngazviende kune muridzi kubva ndiri mudiki mhiko dzacho ngozi panozi pane mhiko dziripo but iwewe ukanoromba kamushongo kandungi mari ukanoromba mushongo kandungi panini ndakasitozvindakufamba fino chinhu chandikozezi wakatorombeswa saka handirambi kuti mushonga ndakatende kotora wakatora mushonga ari kandungi wakatoromba alright handi pano kwandungi wakaenda chakaita kuti ende kwandungi chi ngati chakaita kuti ndiende kwandunge ndakaenda chiti danga ndingabatsirwawo kuti dambudziko rangu ridini ripere plus zvidziyo zvangu zvidini ndasvike ikokoko ndakapiwa mushonga wekuti ndakazogezere kumba nekubviswe nyora ndaizikwazikwa ndirobviswe nyora saka mushonga uno ndakasitourasa nepandakarasa pacho ndotokuziya pandotopaziya kumba chii chakatanga kuitika mushonga iyoyo wandingirika wapiwa mushonga iyoyo chii chakatanga kuitika kuti uzitanga futi kubatwa iwo mapostori kuti wakaromba mapostori aingotaura ari kundotaura izvo zvanditika asi chendinonzwa inini kubva ndiri mudiki pane baya rinobva uko kuti tiende kobude kundingirika kuchesto then chendinonzwa ndicho ndechekuti ndinonzwa kutsva zvakanyanyisa kutsva paya kutsva muviri then izve nekuti patakaite munamato pamba naye akapo munamato wekuzi ageze pakati pomba pakauye chitenderomba saka ndingati ndizvo pakauye chiremwa kuno kunoti chii ndichocho vachatenderamo asi ndiri kuti
pane zvitangazikuri zvekuti wakaromba andi wazvinzwa shoko ramataura iwo wazvitsinoka kuti nekuti kumapostori ndizvo zvavaita ndizi ndo pandinzwepa kuti kumapostori vari kuti wakaromba chii sekuru vasati vazonyatsopinda munyaya iyoyo. Alright, apapo ndozi mushonga wakapiwa iwoyo wakapiwa chinzi ndiwe kubvisa mhepo kwauri ndobva asi ndiwe wakunzi wakaita sei wakaromba saka pakwaya pana pasekuru vakati chii akataura kuti hanzi izvoni baba right mira usati waya pana chakaita kuti uzotega ndiende kunobatsirwa kwasekuru anengochii inyaya yekurwara ndingati kubva karekesa tukunye mwiri wangu hauna utano ndo chinondopasa kuti ndoti apa ndasvika papostori apa ndasvika ndashandirwa apa ndasvika ndo problem yacho ndobvautitika ndiyo kwasekuru kaneko ndakatondoratidzawo mavhidhiyo zvezvo kuti ndobva ataura ndobanatsikuiterera ndikati inini ndaingoungaidze mari yangu muupenyu hwangu mari yendinoshanda ngeyekutoshande mwiri wangu kuzvirapisa chete ndakatenge mombe ikadzungire pamugodi mbudzi dzakapera kurapisa huku hapana chandakanzi ndibate mukati mokurama kwangu mameshini ndakatenga maheavy tumwe ndakazotoutengesa ndasiwa nemurume ndiri mwamutariro hapana rendi hapana chikafu ndobva ndangoti ndachitotengesa ndone zvokubatsira ndichobva ndakatakura zvidziyo ndikandoti iwewe ndiwo wakagona zvidziyo ndichobva ndazvisiyeiko murume iye murume uchobva azvitakurawo uchobva aiwakodzate pamba pepapa ndikati inini abereki ishona yandizozoitara nokuti esi ndakataura kuti hapana munhu unogona kundidini kundibatsira saka zvidziyo izvi zvinongogara zvizvoite ngati hazvina chii hazvina muridzi ndopa wakazoona sekuru kaneko ndopa waya kuti uzobatsirwa urapiwe miri wako uri kurwara wasvika ndopa vakazobata dare vakazoti chii vakati izvoni baba wako iwoyo wakadirirwa usingazivi ndobva watonzva zvekuti unotakurire mhuri mutoro zvezvo kasi ngati ndoshona motikomburemudibatsira ndakasira aka ndoshona ikati baba wako pane chinhu zvakasiyiwo chobva wadirirwewe sekuru nare muzukuru wenyu rakamira sei muzukuru ari kutambura mushonga kuromba kwaakaita kusi kuti kuda kwake inyaya yedambudziko munetsa rokumushongedza ndomunzira tsitsi uyu ndoda kumubatsira pachena ane hama dzake dzitoriko dzakatomira dare riro saka ndoda kumuitira zvinhu zvake kuita kuti zvimutambanukire asi musi wa 3 December hama dzake dzofana kudziva panapa tipese dare apa ndichamurapa kuita kuti mushonga umubatsire kurwara kwari kuita kuti nyama dzake dzisimbe but dare iri idare hombe riri mumusha zvinofana kuti zviparadzwa rakada kufanana nedare wana maitambo dare yapo saka ndichaita nepandogona napo kuti zviite sei zvimuitire zvakanaka ararame zvakanaka nokuti haana chaanacho ende ari kutambura ende ari kurwara kutaura kwacho kokuwa haatokwanisa kutaura ndifunga ndimunhu matara ari kuita yayo ari kutobatwa ririma agone kutaura mazvona saka ndoda kuti ndimubatsire kuti dambudziko riri ripere hama dzake dziuyewo panapa iyeye akarombawo nokurwara vanopiwa zvinhu zvakashata asi mumashure mokupiwa zvinhu zvakashata mune zvimwe zvinhu zvirimo futi mumashure muupenyu hwake zvokuvhinudzwa paupenyu hwake saka ndozvoda tiedze kuparadza kuti vadzimu vapindirewo iye ararame atambanuke ungave nemari ungave nechii asi kana nyama dzako dzakabatikana hapana upenyu hwakanaka chinonzi kupfuma une utano ndo wakakosha ndokunzi munhu akapfuma kana usina utano hauna kupfuma kozi uri murwere saka ndozvoda kuti tiite iye akati asekuru angu ndibatsirei kuti zvinhu zvangu zviite sei saka musati tikuturani patogona napo kuti zviite sei kana makanzwa mataura ari kuita izvo ane mapepa ake akanyora akawanda zveupenyu hwake hwese akanyora ndakasvika muno kuti uda kubatsirwa but wonawo kumashure uku ukadai muzoko but harisi dambudziko rake but inyaya yekuti kubatsirwa kwakazonoitwa ikoko ndokazopiwa zvinhu zvakashata saka ndonhau iripo yekuti mubatsire muzukuru wangu.
Ndikuona hanzvadzi yangu unonetseka nekutaura izvi zvakazotanga wakura kana kuti ndo zvakatokura uchiita pakuti mataurira pakutaura ndikati pana mbuya mwana matezviratidzo vakazoshaika vakatombobvisa chinhu kana chaitakasviba saka chinobate uku nouku nokuvaviwe kunhenga nemusoro meno zvinoitika musoro kana ngatisinge ndotorwe pfungwa zvezvi ndotombosiya chinhu kutombosiya kuti ndotinoda kutora chaka ndotombosiya kana kuti ndapinda chinoda kutora chinhu ndotokanganwa nokuremerwa mumapendeketo musana zvese makumbo iri gumbo ndakatombodakarara ndichioparetwa pasi ndaoparetwa imomo pakaendikobude pane chinhu chakaite black mudumbu ndichakarorwa kwandaya ndiri ndakaendikwakabva kwakachena uko kwaka kwakachena asi chinhu ichi chakaende kupera chiri chakagara apa chichaka chaite black kurota kwendiuta uku unogara nano uku nditogara ndega papurasi pendiri kushanda ukama wako nehama hwakamira sei mumba menyu makazvamira mani tingati takagarwa titi 10 tasara 7 munofambidzana munoirana munombofonerana izvezvizvi ndinofanira kutaura chokwadi izvezvizvi hapana munhu uchandifonera ininiwo ndinondikana ndikaona kana ndikatora hope ndikatoti hope dzakashatoshata zvaizvo ndokwanisa kana sendi message kana kutomufonera asi engaged chai hapasini alright no pakanaka hanzvadzi wasvika kuna sekuru kanini ndikati zvisiye muna sekuru kanini tichazotaura nyaya taumbozobvunzwa nyaya dzidzi dzawakanyora apa uchimbonyatsodzikurira noti iye zvinezvi zvida kuti sekuru vangobatsira vamwana asi toda kuti tazombosununguka tozombonyatsodzitaura uchidzitaura dzese dzawakanyora apa nekuti iwe handiti waitonyora kuti usazokangana handitika aiwa no pakanaka hanzvadzi Sly Media TV, building bridges.